Culture Studios. Hanzi na wanadem hanzi manotoyenda kwa dhoro wa matumbu ndopo nowona vakutonza mutumbu hanzi mwana wangu shuwa ava nenumbu patena momzi wona chava chigumbu Uzadaro Yolinda mai vakundogona kuzviponda usarwadzisa mbereki kusvika pakudaro Uzadaro Yolinda mai vakundogona kuzviponda usarwadzisa mbereki kusvika pakudaro vana vemazano vakuzvidza vakangwara pati vari kumhanyira kwavanoparara aiwa izokani munobvira mahara nevakuru pasi mani chimbogara nyaya yangu yandauya nayo nyaya yangu yandasvika nayo inotoda pane hobhonjere kuti vakokwanisa kuzokonzwa sere Uzadaro Yolinda mai vakundogona kuzviponda usarwadzisa mbereki kusvika pakudaro Uzadaro Yolinda mai vakundogona kuzviponda usarwadzisa mbereki kusvika pakudaro zvakangofanana nekutiza ticha usingazive uri kutiza future hanzi ndoda kuzongototengesa mbucha asi nenhamo munenge makamecha kune vayo vafundisi ndivo vadzidzisi kwete zvinonyadzisi ivo panoona paya zvakuita gledhisi nana vana tomasi Uzadaro Yolinda mai vakundogona kuzviponda usarwadzisa mbereki kusvika pakudaro Uzadaro Yolinda mai vakundogona kuzviponda usarwadzisa mbereki kusvika pakudaro wangu ungaona kunge hazvina basa vakakuendesa kuchikoro kusvika nhasi wapinda muforo dzokera unovaona pasororo makunyanya kuzokangana vabereki makunyanyinywa kunakidzwa stereki aiwa kani munenge makanhonga steki asi ziva kuti uchachapeki Uzadaro Yolinda mai vakundogona kuzviponda usarwadzisa mbereki kusvika pakudaro Uzadaro Yolinda mai vakundogona kuzviponda usarwadzisa mbereki kusvika pakudaro Uzadaro Yolinda mai vakundogona kuzviponda usarwadzisa mbereki kusvika pakudaro Uzadaro Yolinda mai vakundogona kuzviponda usarwadzisa mbereki kusvika pakudaro Amtsindiziya here Tman nekende wabata magetsi ya Tman Mount Fire Magwina wayenda